Right, mastreets social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa hazvina kumira mushe mastreets umu. Aniti pane zvimwe zvimaskeleton zvakubuda zvikuru zvanisiri kuziva kuti zvone zvichasiya marriage yakasimba here kana kuti zvakutosheka marriage yemurandakadzi naTinashe Maposa zvikuru. Aniti so chiteerera kana uri munyawani usati wasubscribe paSame TV kana uchiripo kuti usubscribe turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified ndichito zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru sendi pano panumber 1 YouTube channel muna the only Zim uncle vamanobva vatibvunza kuti seuri kuzviita uncle se aiwa chingandigamuchirawo sechanzanzi chamai wako chidiki chekupedzisira anditi sekuru vako so vazukuru nyaya yandauya nayo azukuru inyaya yemufananidzo umwe wangu likawo mastreetsu indabva nawo kuZim social ndabva nawo kuZim social wandoda kuradzai ameno azukuru ameno imi muchaonawo sei vangadaro vari maititi here because face hainaonatsobuda yese vangadaro vari maititi here kana kuti kana vari maititi ndianiko murume wanga wainaye uyo handiti ndeupi murume uyo futi akubuda because maexes amaititi tinomaziva ko uyo ndeupi chaizvo handiti zvimaskeleton achona kana kurunzi ndimaititi ameno imi ndimuchandiudza kuti ndimaititi here kana kuti havasi ina handisi kuziva handisi kuziva dai ndandichitoziva vamwe vanobva sekuru anotya kutyeiko dai ndandatongoona ndivo maititi zveshuwaka and aitongokudza kuti ndimaititi but haisi kunatsooneka because rakagubwa nepakati so imi ndimuchandatsandudza kana munaro rese rakazara ndipeiwo ndirionewo vazukuru foto rachona ndeiriri ndokunga muri ngozviona vazukuru muri kuzvionera ndivo here kana kuti havasiriwo kana vari watiudze kana vasiriwo tiudze futi kucomment section ndozvandandandouya zokuradza vazukuru mufananidzo uri kufungidzirwa ndowamaititi aminoti nani wakanga wainaye apo zvakaoma from uncle saying the only Zim uncle but it's not chitichi much love.